Taingogara tichinzwa nenyaya dzekunzi mumba makadai so hamupindwi. Vaipambana nhingi nanhingi, vaigara vane dzimba dzinenge dzinzi maroom aya neaya haapindwi. Well, for our sister here vane nyaya yavo dotsanangurira kumba kwavakaenda kumusha kwavakasvika vachinokudzwa kunzi mumba umu hamupindwi, but from vanhu vese vaigara pamba apo ivo nemumwe wavo ndovakaselektwa kunzi mufanira kunge muchipota muchase muchitsvaira mumba umu. Asi every time pavaimutsvaira vaimusiya mumba makaita zvamakaita pane zvinhu zvavaizosangana nazvo. Handisada kukupedzera nguva, ngatinyatsonzwai kuti sister vedu nyaya yavo iyi yaifamba sei, chii chakaitika mukati memusha umu. Okay, Mkoma Masquera say, I want to share something with you. Okay, so what happened is, I visited kumusha kwa mai vangu when I was grade 6. In fact, I did not visit, but ndakaenda kunodzidzako. So ndaenda kunodzidza kumusha kwa mai vangu, handichataura ndekupi, pamwe vanogonenge vachizoteerera vozonzwa. Ndaenda kunodzidza kumusha kwa mbuya vako, kwa sekuru vangu, kwa mai vangu, kwa baba vavo. Ndobva ndaenda paye. So ndasvika ndatotanga kutogara paive nevamwe vazukuru, ndakutanga kutodzidza. So paive neimwe imba yainzi haipindwi. Ofuti ndakasvika pane mumwe mwana wehanzvadzi yamai vangu anga aripo, wane musikana. So ini nemusikana wayo tisu takabva tichisa kupota tichicleana pai. Tisu takupota tichicleana neimwe imba yanga isingapindwi. Imba iyoyo yanga ine zvinhu zvakanaka, singaiti yanga yakanaka imba iyoyo. Saka taipota tichipinda mumba muya tichicleana, tipota tichipinda. So inini neudiki hwangu, like maini nava vakanga vagara varipo pamba apa for a long. So I think vanga vakuziva zviri kuitika pamba apa. Inini neudiki hwangu ndakapinda first time, second time, third time tichicleana. So ave rave third week ndakabva ndati regai ndibvunze, because chaindishamisa ndeyekuti waiti ukapinda mumba muya muya, handiti tisu tinogara nemakisi, but patinopinda unoona mumba muya muya mashitsi pamubhedha makasiya akanaka akatobva, then mutoilet mutabhu kwaitwa netabhu that time. Now I'm 36 years, and that time it was back then, but nenyaya yekuti vanhu vanga vari rich. So mutabhu mai waitoona mune line rekuratidza kuti magesi. Then I could ask mainini vaiva, ndikati mainini imi munomu tinosiya tagadzira pambedha pakanaka, tinosvika mashitsi ese akawaranirwa kuti pane vanhu vapinda vachirara vachimuka mutoilet mawadza kuti munopindwa matishu toona akapera totoisa mamo, but isusu hatitomboshandise matishu ari more than 1 kana per week sometimes, but munomu wamugare munhu sei matishu achipera. Vakangokwanisa kuti havana mbonditi nyarara, vakangoti ndobva ndanyarara, handina kuzombobvunza zvakare. Ndobva tagara, and then mumba umu pakazouya tsikamutanda, ndobva mabatwa kuti ndomaigara maigara zvikwambo, ndomazvaichengeterwa. Handiti ini ndakabva ndatiza ndikadzokera kumba kuna mai vangu, ndikakwira ndaivaitiwe kutown because ndandakaenda kumusha, ndikakwira ndikaenda kuna mai vangu, then I could explain everything zvaitika and everything, handiti. So it's like I was young, and then ndazopedza chikoro ndanda used kuseve kuchechi yataienda. So ndava used kudaro, I could go back ndatopedza chikoro kuchifambira musangano iwowo. Ndasvambira musangano uyu watoitwa 3 days dzapera. Ndadzokera kunorara mumba mataimbotsvaira muya makugara mumwewo hama yako amai. Yakugara pai isu tadzokera kumusha, ndasvika tatoita musangano 3 days, ndazorara mumba muya. Saka zvakaitika zvoti mamwe bed 2 in mubhedha wedu uku wandakarara nehanzvadzi yangu, then hama yamai ikarara, mukadzi ikararawo kwai kusaiti. Handiti zvekuti mba mune mubhedha 2 zvekuti unenge uchitoona kuti uyu mukoma ndakarara ndiri kuhope. In fact zvazvaitika masikati acho ndandaswera ndichitsvaga mukaka, because mai vanga vati muye nesomething kana makubva kumusha. So ndakaswera ndichikumbira mukaka kuhama dzese ndikanyimwa, zvikanzi hatina. Usiku handina kurara wezuva iroro mukoma, ndichitambidzwa mukaka, ndichita sei. So it's like ndakaita kurota ndichitambidzwa mukaka. Ndiri kutambidzwa mukaka kudaro, ndobva ndatotora, ndakatambidzwa neroko handisiri kuona. Ndatambidzwa mukaka waya ndatora ndafamba, ndobva ndasangana namwe varume 2 vakanditi hausi kudarika kana usina kudzosera mukaka wako wautora. Vanga vari mu5 liter.
ndobva ndadzokera vandasvika ndadzosera mukaka uya mbwa ndotoona roko ruya rwakagadzira kutambira varatambira mukaka uyai ndiri pasame dream idzodzo ndobva ndarota hama yamai iyai infact handakurota iri iyo ndakarota ndinowanzofararora negozi chairo so ndakarota ndichida kudyiswa nemunhu anga akabata plate achindidyisa so ndaita zvokuvhika zvenchi ndikatosa this side ndotosa this side ndiri until I waked up pandakamuka ndaizvingesa musoro kudai pandakanodai the other side ranga rine hama yamai yai ndakapepuka ikanditarisa maziso ikagara bva yangokwanisa kunditi ana Diana munongomuka pakati peusiku chiko chamunenge muchimukira pakati peusiku mukoma ndina kana kukwanisa kuvapindura ndakabva ndangoziva kuti zvinhu zviri kutoitika ndizvozvo because imba macho magara maitotyisa which means ivo hama yamamai yange iri part of zvinhu izvi ndaida kutodyiswa munongomuka pakati peusiku munenge muchidei chamunenge muchimukira andau kuzomborara mukoma takamukira makusenseni kumutsa mwana wandangaendaenda naye nekuti takuenda nekutooneka mai kubva ipapo hama yamai it was back then ndichiri mwana mudiki haina kuzombobvira yakandifarira zvakare haina kuzombobvira yakandida zvakare so that's my story yaitenge dream but that's tombori hope zvinhu zvakatoitika kwaziye here kuti zvinhu izvi zviri kuitika munyika matigere umu tunga kuti masandawana here chii zvikwambo here zvii zvaiitika. My name is Slick Nelikwan pano pamaZim Untold Stories Slick Media TV. Until next time, ko zvaza.